usadaro mizura unozobatika. Udengaipisa ka. Sha unafa. Jeni kwa kuribo. Kuchukua. Akara kuribo. Andi nasi kazo kwa. Kwenda kabije kwa. Kuri free wise. Yes. Matika mangwana ka auzoshaya plan usikuru ndakutaurira kuti as long ndiripo ini inotenga kuchikoro unokwana. But unoziva kuti ndezvekuti kudhiracho ipo paya ndokwaunongwana kana kubva chikoro but auyi wapfeka uniform izi ani uniform izi unkangosvika mujeno chinji ipo paya wakangodai pakona and ndopachinhu pavo. Dine 35. 35. Kwa iwane mangani? Dine 14. 14 years. Murikuiteni mwana uyu panapa? Sorry mama. Ndogara ndichikuona pamatombo panapa nikamwana ikakaka. Urikuda kukadzidzisa chii panapa? Iwe, unaziva ndinokusungisa iwe. Unofira mujeri iwewe. Kwadaita zvokutamba neni. Unotofira mujeri ndirikutokutaurira iwewe. Haunyare wakaita sei iwewe. Haunyare zirume ziguru. Rokanganisa vana vadiki. Iwe mari wako yakabata waiwana kupi? Ndapiwa nawo. Kuti uitei? Nditenge mazepi. Mazepi kuti uparadze upenyu hwako nenyaya yemazepi. Ye? Aiwa mama. Zera rako iro repi? Sorry chief. I want to teach you. Fuck off! Fuck off! Not